Thabani Mpofu, a prominent Zimbabwean lawyer anozikanwa kunzi aiwa, is one of the outstanding lawyers vanoziva mutemo, vakadzidza. Panguva ino wamuona kuti anotandanisana neZANU PF achistopa kubreacha kwaidaitwa ZANU PF aida kubreacha the constitution. Panguva ino obuda pachena achiti aiwa, pane vakomana vari kuti pane masinister plots against Thabani Mpofu. Panguva ino kuti pane maplots ekuita kuti Thabani Mpofu anyangariswe kana kuti atsakatike. Panguva ino zvaanyora ine post achitovabvunza uchiti, "Hamutodiwo kuti ndichengete vana vanguwo here?" Ndisatapinda mashoko abuda nyika panguva ino, iri subscribe, like, on the bell icon. Thabani Mpofu abuda nyora achiti, "So many concerned voices say there is a sinister plot against me. Why manufacture accusations and planned things? How much more must we endure for standing against the dictatorship and constitutional abuse? Even if the state might limits my defenses, for I am weak against its might, the reality will not make me flinch from my convictions. But paserious, hamudiwo ndichengete vana?" Obvaisa question mark. Mashoko ataurwa panguva inoi awa nemukomana Thabani Mpofu. Panguva inoi achitaura mashoko achiita, "Yes, tinomirira chokwadi semaprominent lawyers, tinodefenda the constitution, tinova tichimirira vagari venyika yeZimbabwe vanenge vada kumbunyikidzwa kodzero dzavo." Panguva inoi Thabani Mpofu kuri kunzi pane vanhu vakawanda vari kuuya vachimuudza kuti aiwa, chenjera. The same thing chakaitwa naJob Sikhala. Sikhala akapiwa mawarnings akawanda achinzi aiwa, nhau yauri kufamba nayo iyi yeanti 2030 inhau inoonekwa kunzi mune vanhu vakainvesta aiwa mathousands nemamillions pairi, saka be careful. And panguva ino takaona Wiwa Sikhala now South Africa, according kune his wife, achibuda achitaura zvinyatsoratidza pachena kuti aiwa, Wiwa Sikhala, those explosives akaita zvekuisirwa. And panguva ino Thabani Mpofu ari kupuhwawo ma warnings ekuti achenjerere panguva ino, nokuti aiwa, pane maassassinations angada kuplotewa kana kunzi masinister attack kana maplots against him. Ina comment section medu, muzvafunguro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko ichi? So subscribe or like, achata mabell icon.